Ninyanye marara mukati mebudiro zvakari imo muna amai vanogara nevanasika nevana vavo vanokona kuita vaviri mukomana nemusikana but musikana aripo anovande 16 dzokuberekwa koita mwana komana akanyora grade 7 mukomana uyu vanhu avazi kunzwisa nezviri kuitwa namai ava nokuti mai ava vanotora mwana ari grade 7 nguva yekuma 4 5 6 dzekumanheru ndiye wanda kunogeza naye mubathing room baka obvious kana vachigeza vanobvisa hembe nemwana komana mwana uyu mwana wavo here mwana wavo nyakubereka wavakabereka ivo vanogara nani amaya vanogara nevana vavo vavo pamba vana vangani vana vaviri mukomana nemusikana right ndiani mukuru pakati pemukomana nemusikana musikana ndiye mukuru ane makore mangani ane 16 years mukomana akanyora grade 7 right saka zvane nguva yakareba sei zvichiitika izvi zvatori nenguva yakareba zviri kuva vatofungira kutanga mwana ari grade 5 ndo zvavangari mukati makuita uyezve vakuenda panguva yekunorara zvakare musikana ndiye anorara ega ivo mai ava vanoshandisa blanketi rimwe chete nemwana komana wavo ngatimbotarisai kuti mwana ari grade 7 anenge ane makore mangani ndingatingoti 14 years 14 years pese panogezera mwana uyu anogeza namai vake vakuenda kunorara ndiye anorara namai vake same blanket asi mwanasikana aripo mukuru avaiti naizvozvo imba yavanogara imba yavo ikoti vanoroja imba yavo vanoshandisa marumu mangani mumba umu pane marumu akawanda but rumu yavanoshandisa kuita zvinhu izvi iri rumwe imwe chete kana vakunorara vanorara rumu imwe chete kana vakunogeza vanogeza pamwe chete but vane vana vaviri mwanasikana anove kafanana naiye naivo avaiti naye izvozvo zvinova zvashungurudza manext door nevavakidzani nevanogarisana navo kuti sei vachimboita izvozvo iye ari mwanakomana tinoita sei kuzvino zvinorono dziri kwamazano munozi kune mwana 9 years amitiswa 10 years amitiswa 13 years vanochitomhanya kuti abatwe chiparo but ivo 10 years vari kurara same blanket vachienda kunogeza naye vakabvisa pfeko vanongogara vari vatatu chete hapana murume pamba saka vavakidzani ndo varwadziwa nechetiko izvi vari kuti kwavo havazvizivi so kuzviisamo vanhu vanditika kuda kubvunza kuti dzimwe dzenguva ivo vari kukundikana kuziva nekuti kwavo zviitika pamwe kune vamwe kana kuti munyika medu zvinoitika ndikatizvise muvanhu ichi budiriro ibudiriro 0713938538 Zimbabwe munofunga kuti amai ava rudo here nemwanakomana uyu mwana ari grade 7 tingati anenge ane makore mangani sei vachigeza naye mati zvinowanzokuitika kumanheru chete yes ndipo vanowanzogeza naye 4 5 6 kumanheruko vanenge vakuenda kubathing room vakunogeza zvinotoonekwa nevanhu kuti vanhu vai vakuenda kunogeza after that zvichii chinenge chakuitika wakapedza kudaro kana yasvika nguva yekunorara mwanasikana anorara kwake ivo vanorara nemwanakomana musame blanket grade 7 ane 12 years to 13 years kanyemba munofunga kuti amai ava sei vari kugeza nemwana wavo mwanakomana sei vari kunorara nemwanakomana imba iyi ndeyavo right handiti kubabesa bro saka vanokwanisa kakupa mwanakomana uyu rumu yake yokurara kana dai zvave zvinzi marooms aya haana kukwana sei vachitadza kukurara nemwanasikana mwanakomana achinorara ari ega uye zvinoita here kuti kunyange ari mwana wenyu 12 13 14 years kunogeza naye kushaya naye same blanket pakaipa KP na Bosho sando dzenyu ndinonzi Ruben Matare ndiri kunoko pakutama 0713938538 yekubudiriro amai avo vari kutosvina nemwanakomana wavo vanotoda shamu ndinonzi Elijah kureva ndiri kunoko kuhwange kuriseko kuhwange nhasi 0713938538 amai avo vari kuita makuna nemwanakomana uyo murume wavo zvava nenguva yakareba sei zvichiitika izvi vanhu mukoma KB zvatori kuma 2 years nokuti vanti mwana yekubva ari grade 5 ndo zvavaiona vakafunga kuti maybe udiki iko zvino zvatori mukomana vezera rake vamwe ritobatwa nemhosva yekunzi aonekwa ari panzvimbo yakati kana kuti vezera rake ari mwanasikana vachinzi vakamitiswa but ivo vanopinda mublanketi naye murume wavo uyo ngava mhangarirwe kumapurisa KB na Bosho ndinonzi KB na Bosho amai avo vari kujata ndinonzi Jessica Antonio hanzi vari kushandisa mwanakomana uyo semurume wavo amai avo dai zvachibvira ngavaende kunomhangarirwa kumapurisa vanhu vemunharaunda vakamboenda here kunozivisa mapurisa mabasa bebo ndo zvavataura mukoma KB kuti tisati aenda kumberi dzimwe dzenguva zera iroro zvinotenderwa
uye sezvakuti zvinotenderwa tinogona kumhanya tikazonyara right katesa kune vamwe saizi zokuti vamwe runyera mameseji vachiti azviiti kaendiso kumapurisa vave kuvhurika vakuziva kuti zviri kuitwa namai ava zvinoitwa here kana kuti hazviite ipapa ndopa vachatangira kuti voita sei KB ita happy belated birthday to my son tafadzwa Kangazeni ndinonzi baba Kangazeni ndiri kunoko ku Westgate amai vari kubudiriro vari kushina nemwana komana wavo mapurisa itai basa ndinonzi baba Kangazeni ndiri kunoko ku Westgate kuriseko ku Westgate nasi 0713938538 KB na Bozo amai avo vari kushina nemwana wavo vari kujatajata child abuse iyo ndinonzi kuda ndiri kunoko kuruwa baba Isabel pane nyaya mbiri dzamakataura nezuro chimwe chacho chekugokwe cha gogo vaishandisa muzukuru wavo handitika kuti avagere